Vakomana veZANU-PF Information Publicity panguva ino vanafara marapira naChristopher Muchangwa, they've called up for a press conference today, the 22nd of December 2025 at 1100 hours in the morning. Zarapina mashoko anobuda panguva ino atona kuti chatotangaso panguva ine muchiona vakomana ve information publicity vachinge vashedza a press conference, wotoziva kutoti kuchange kune munhu achange achitukirirwa amene inhau dzenyu. Zarapina mashoko anobuda chinyogwa panguva ino this statement. Don't forget to subscribe or like it on the bell. Kuti na unamuda nyika mchinzi 21 December 2025 media invitation to press conference. The above issue refers the media is hereby invited to a press conference to be addressed by the Secretary for Information Publicity and Party Spokesperson, Comrade Christopher Muchangwa, on Monday the 22nd of December 2025 at 1100 hours. The presser shall be held at the Holiday Inn in Bulawayo. Comrade Farai Marapira tomashoko anobuda panguva ine achitaurwa panguva ine naChristopher Muchangwa achiuya achiita a media briefing achipa an address. Mashoko anobuda panguva ine anokunzi as the year comes to an end, ZANU-PF it is mobilizing, iri kumanya kupedza all its work, but pane some work iri pending. Now yeko option yatungwarara Central Committee pane nhau dziri kutaurwa again kuextenda term yemutungamiri wenyika kuti muna 2028 isagume but extendwe beyond. Zvakataurwa na Minister Ziyambi vachiti anytime before the festive season or soon after the festive season ameno, but most likely before the year end vachakuya vachitipa kuti zvakamira sei panhau yeterm extension yemutungamiri wenyika. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechiriko ichi. Pina comment section mendudza mafunguro enyu, musakona subscribe or like, check on the bell icon.